Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoi nhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyuskimbo anofumura anoita. Timu yangu ndeipi? Mukuita sei? Sadzoka zvakare zviri kupisa naSkimbo. Aiwa, zviri kupisa, tokupai katimu yangu. Pasa tapinda pane zviri kupisa zvanhasi. Mongopai uchibata subscribe so that chiyamusare pane zvinenge zvichiitika zvichipisa paSokozo TV, handiti? Muchato wemahara we kwakabvawo gauni vakadhizawo kuti munotiadvertisira iwo makeke aibhururuka ayaya. Hamuna kuona kana vakasikana vacho vakabhurutsa makeke vaya vakaposta, vapostwazve papeji zvemari. Kana munhu wabhadhara mari, hauposte kakuposta kumbva waposte. Kana munhu wabhadhara mari yako, zvakafanana patakachata isu, handina kana mboposta kuti gauni ndakatsenga upi kana kuti chii, nekuti zvinhu zvazvabhadharwa. But zvinhu zvemahara unotobatwa ngunzu. Hamuna kumuona achibatwa ngunzu here? Chese chakaitika paya chino che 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 ezvemahara zvezvo. Tomuziya akafelisita, simuti handimuziya here? Mufunga ta mune muchitya kutaura here? Zvinhu zvemahara zvezve kacooperative kemuchato, akauyawo nechino, akauyawo chino, kuda kungoti vanhu vataure. Ende vakataura vaneni, then what? Akangozvitaura zvangu, ndakati, "Ah, zvinhu vanhu zvinobva ta mapriorities anosiyana, mapriorities anosiyana." But tingoti chikuru kuchengetedza muchato. Event one day yakatopfuura vamai mwana. Chikuru kuchengetedza muchato nekuva mukadzi wemumba. Kundandasirira makaona paakanoperekwa kumba kwana Tinashe. Imi, ndakanyara imi, imi kuna Tinashe kumakadii kungonopereka kwefake kana kungotsvaga feni yamaititi inogara kana kubhorodho, mongonyepa kuti ndo hama dzako, mukanopereke pamusha pasina kana kunzi development. Hama dzacho dzainzi dzaTinashe, kana maskipa anga akapfekwa kuti ndeegore ripi. Ende pane vakadzi vakabuda kapa akaperekwa Felistas, unonzwa kuti vakadzi ava vaisafara, zvikanzi taigirwa celebrity pasvika pane mukadzi, taigirwa munoona celebrity. Sonzwa kuti mukadzi uyo haasi kufara, ngoti ndezvesocial media, munonyadzisa vanhu. Zvinhu zvefake here? Zvinhu zvefake zvinonyatsooneka. Akabva aenda iwe ipapo watu tuvanhu twacho, ini ndini ningi, ini ndini ndingi. Ah, unonzwa tsitsi wozoona uyu muchato uyu wakaitwa uyu wecooperative wanga uri posh, asi kwabva hama dzemurume kana iTinashe kutoratidza kuti hapana kana development. Teichiona zveduka, ndaiona zvangu, ndakangoti, ha, manje so unoziva kuti ifake yacho inozonyanyaka. Vanhu vanoitwa mazuku, mufungi. Vanhu vanoitwa mazuku, vanhu vanenge vachitoona kuti kana kuri kwacho kuda kuprova pasocial media, ngadai makangonotsvaga hama dzefake dzine kaposh posh life. Zvino Tinashe anga akangomira panze ipapo pachiridzwa tumaspika kai kana kuiswawo kana durawall kana chii chi teichingodziona kaye. Asi muchato zvawo wecooperative uyu, ah, vanhu vakadhiza kani, vakadhiza, vakadhiza vanhu, vakadhiza, vakadhiza vanhu, vakadhiza zvavo. Zvakatopfuura kamudhizirwa keevent ka ekuti ndionei. Saka taakuda kuziva kuti apa chimwe chachaita chii. Kana iwe kuda kurarama upenyu hwekuda kuonekwa kunzi I have made it in life, live an authentic life, my dear. Upenyu hwekuda kuonekwa, ndosaka uchiona isu tisiti upenyu hwedu huchingo Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoi nhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyuskimbo anofumura anoita.